Bullying. Do we have bullies in the house? Yes. Do we know the bullies? Yes. Let's not mention the names, anditi. Atidi vana vanobhula vamwe vana kuchikoro, anditi. Kana uchibhula mwe mwana chivhoregedza veZPCS. Vamuri kuona vane green, basa ravo nderekusunga. Musanyeberonzi vanovadika vasungwe, anditi. Munotosungwa, anditi. Saka udza bully kana ukuriziva kana kuti kana chiri chachingoti bullying is not allowed. Bullying is not allowed. Atina kuti rinongedzere ngati chingoti bullying is not allowed. Bullying is not allowed. Smoking in school is not allowed. Smoking in school is not allowed. Chongere maoko. Saka nyaya yema-drugs tanzvisa ngatisiyanei nedombo. Unofa uri mwana mudiki. Kupera muviri, kupera unge hameno. Tinototenda ivo veZPCS vari kubata vachiisa mukati. It's not like vari kuitira nhutsingi. Pandotoona kuti kana vari kubva mujeri vanotobvawo vatosimba, handiti? Saka iwewe be very careful kuti usabatwe nema-drugs. Kana uchiziva ma-drugs ari muarea mako, alert ma-neighbors, handiti? Kana uchitya unongonoti John anotengesa ma-drugs, handiti? Abva angobatwa ipapo both ma-drugs ari kuuraya the future of tomorrow. Ita, I am the future of tomorrow. I am the future of tomorrow. I am my parents' pride. I am my parents' pride. I am God's image. I am God's image. Zviomberere maoko. Saka ndisati ndabva ndasiyira vamwe mukana ndisida kutaurisa pane vane ma-testimonies ema-drugs. Tinongoti tingoimba. Pane vanoenda kuchechi here ndobva ndangopedza zvangu. Pane vanoziva kuti Mwari akanaka here. Pane vanoziva kuti ukaverenga nesimba Mwari vanokupa wisdom here. Kana uchingoziva chingosimuka chimboimba kasongo kanongonzi Mwari makanaka, handiti? How many are ready to dance for the Lord? DJ. Ngatimboswedere kumashure ikoko, handiti? Hatisi kuuya kuno kumberi mberi. Yeah, ready here song. Thank you. Now just space up, you just give me space. I need to celebrate my God. I need to thank my God today. Mari Makanaka. Mari Makanaka. Let's sing together. Mari Makanaka. Abubakar Mari Mavira is. 1, 2. Mari Makanaka.